makadi yenyu makadi zvenyu ndi baba vachinogurei. Izvo zvinorwadza ndizvozvo zvekuti nyika yedu inongoramba ichitongwa nemilitary. Nyika yedu inongoramba ichitongwa nechimilitary wise. Handiti makaona. Saka pakati pemilitary vatungamiriri especially maovheti ari kutungamira military. Saka muchiona vachiramba vakaisa maovheti madhara achemberayo, madorayo achemberayo, mandorayo. Because maovheti aya akaenda kuhondo. Saka vanoda kuramba vakakepisha security military kuti irambe ichita sokuti ine sungawirirano nezanu PF panguva yechimurenga, kuti military yakafomwa kubudikidza nehondo yechimurenga. Saka vanotora zanu PF kuita kuti imilitary. Saka military, hurumende yeZimbabwe iri kutonga pazvinhu zviviri. Iri kuti iyo ndo ine polisi, ndo ine military. Muri kupaona manje. Saka muri kuona kuti vanosvika kuti vakaisa vafana vechidiki kumilitary kuya zvinhu zvinodhakwa, because iwo wakakepisha military. Saka munoona kuti even mukatarisa vanana Valerius Banda vaya, muzanu PF akakwana uya aambofa akatombozorwira nyika. Valerius Banda uya haafa akarwira nyika uya, unotorwira zanu PF, because hani makaona mazuva aya kuti vanga vatowirirana kuti aende mupolitburo yezanu PF. Vanhu vakapenga paya, kureva kuti munhu wese unobva kuarmy unotoenda kunojoina zanu PF, kureva kuti nhengo dzearmy inhengo dzezanu PF. Ndo panhu pasikaziwa neveZimbabwe ipapo. Nhengo dzezanu inhengo dzearmy, kureva kuti vari kuzanu vaya vanotozviti tiri mamilitary, kureva kuti pane sungawirirano, sungaukama pakati pebato iri nevakuru vari kutungamira military. Saka even tikati nyika yasununguka, nyika ichiramba iri mumaoko emilitary, nyika haina kusununguka. Tikati tarwira nyika iri mumaoko mezanu, still hapana kusununguka kwazvaita. Hapana, because iyo military vana Chiwenga vacho vachingobva ndo vanenge vane vasimba kumilitary. Zvinoreva kuti izvozvo zvinokanganisa, zvinoramba zvakasunga vanhu veZimbabwe kuti nyika izonaka kana kuti izogadzirika. Panotora makore because vanoramba vari supported nemilitary. Military haisi independent. Nyika yedu haisi independent security yenyika. Saka muchiona kuti zvese zeki haisi independent. Inongonzi tisitaka kuumba. Judiciary haisi independent. Saka zvanga zvakanaka kuti vanhu tiende kumareforms. Ndii baba Chinogure vari kutaura. Zvanga zvakanaka kuti tiende kumareforms. Zvese zvatingaita izvi hazvibudiriri kuti opposition itonge. Tingabudirira kubvisa Mnangagwa, yes. Handisi kuramba, tinobudirira tikashanda tose saizvozvi. Asi still tinonga tichingodzosera futi zanu PF iyoyo mupawa. Unhu hwacho ndihwo humwe chete ihwohwo. Ane muri kuona kuti Mnangagwa uri kuita simba raanoda mumilitary. Uri kutamba nemauto uchingochinjanisa. Ukangokumaka kuti unenge uri kuwirirana naChiwenga, nokuti Chiwenga apanda kuwirirana naMnangagwa, otochinjwa. Ukangoita songoda kuti usekerane neopposition, wotochinjwa position nekwekushandira. Kana uri mupurisa unobva watochinjwa position, wobva wachinjwa futi nekwekushandira, kana kuti unogona kuchinjwa kwekushandira. Saka nyika yedu haina mutemo wakanaka. Tingafara hedu kupinda munhimbe yekuti titandanise hedu emasoni. Yes, ngatifarei, because asi still hapana mazuva kana mwedzi mutatu mina taakutanga kuchema futi kutositata kuchema, kutodarika futi zvimwe chetezvo. Rinonyenga rinowarara, rinosimudza musoro ravana. Hatidaro. Zviri nani kuti bvise Mnangagwa tichiziva kuti tabvisa zanu PF mupawa, not kubvisa Mnangagwa tichisiya zanu PF mupawa. Zviri nani kusapota kubvisa zanu PF mupawa than kusapota kubvisa munhu mumwe chete mupawa, but tichisiya zanu PF iri mupawa. Amene kuti munopaona sei maZimbabweans ipapo, because of which hapana chachinja, hapana unogona kuzoshandura mutemo. Even opposition party yacho inenge isina simba, inenge ichita zvokupuwa zvokuita.
even kana pakanzi panoda kushayanwa mugovernment chaivo kuti atingati unit government, still inotongopuwa mapostis aya akanga akafosizotangira kupuwa aya, kana kuti inogona this time inogona kutopuwa wese because hapana zvinyoreranwa, inongopuwa maposti mashoma shoma ari wiki acho iwaya ari asina ningirikini iwaya kutokandwa ona terrorism uko. Kana ku Minister of Sports uko, because ivo vanenge vane simba vanobata matargets emaposti ese because vane simba. Kana opposition ikada kuti irambe inongonzi alright igara hakozve, nyika ida kuenda mberi hatikatadza kuprograma nyaya yenyika because masimba vanenge vainawo. Polisi vanenge vachioperata ndiwo, military vanenge vachioperata ndiwo, saka zvibvumiranwa zvinofanira kunge zviri light, zviri pachena zvibvumiranwa kuti tiende mberi nehondo yedu yechimurenga, tirwire hondo yedu. Chatiri kuwenga isu vanamba vachinogure kuita mufakairi kana kuti kudzokorora nyaya ya2017, nyaya ya2008, nyaya ya1987 yakaitwa paNanangomo. Tinoda kuti tichigadzirisa nyika iko zvinezvi, tichigadzirisa nyika semhuri, seukama, sevana veZimbabwe, noti kungobinda apinda kungonzi tikanzi ichi nevanhu vamwe chete ivavo toita ichi tikanzi ichi. Even mai manje kana vachamisa vacho vachiwenga vakanzi vatonga nyika, kukangouya mumwe kana vakatonga for 5 years kana kuti vakaita 10 years, kukauya mumwe unotanga kuva dictator futi kuvarama futi, tomhanya futi nemunhu iyeye futi. Vana veZimbabwe tinenge tisina zvatiri kuziva, hatisi kuziva kwatiri kuenda, hatina chiedza, hatina direction, hatina zvatiri kuziva, hatisi kuona kwatiri kuenda chatoda chaizvo. Tiri kugadzirisa nyika here kana kuti kungorwisana nemunhu chete atiri kurwisana naye? Pane kungorwisana naMnangagwa ka, but still nyika tisingagadzirisi nyika. Munofunga kuti mune permission yamunozopuwa here maZimbabwenzi nokuti Mnangagwa abva? Saka maane masimba chaizvo izvo zviri kutaurwa nevarume ava izvi. Kufunga kwenyu mune permission, mune simba ramunozopuwa nomukana, mune shuwa. Ipapo ndo pandinoda kubvunza kairi katatu kuti mune shuwa here? Zviri nani kufa kamwe chete than kuita mufakairi. Maona, ngatigadzirisei nyika yedu tichibvisa Mnangagwa, asi tichiziva kuti tiri kuisa ani, ende nyika yedu ichazotungamirwa naanani, ichatungwa naanani, ichazomira naanani. Vanhu vatiri kuisa vanogona kugadzirisa remangwana renyika yedu here? Vanhu vari kuuya ava zviumbwa zvedu, even maunits edu atinoita kuti pane kubatana, pane kuronga, zviri free and fair here kubatana kwachona? Kune kujeka here? Kune chokwadi here kubatana kwachona? Kuri pachena here? Kune chokwadi here? Tabvisa ideas todii? Kana tichishayiwa simba iko zvino tozowana simba after idi abva. Rinonyenga rinohwarara ndikutaurira vabereki, ngatibatsiranei tibvise mbavha dzese idzi dzese. Chinongonzi zano chacho ngachimbomira kuita zvepawa, ngachimbomira kuita zvepawa, ngatiite mareforms tiende kumaelection, ngachimbomira kuita zvepawa. Chinonzi ZANU-PF yafailed long time. ZANU-PF yakoniwa zvachose, zvemakore kwete zvanhasi pa, zveupenyu hwese yakoniwa. Kana ichizotanga kuzodzoka mupawa zvayo inenge yarifoma zvinhu zvayo, not now. ZANU-PF it's failed everything. Saka vamwe vanhu munofunga kuti tiri kuda kuti Mnangagwa arambe ari mupawa nekanti ZANU irambe iri mupawa? Haabodowi, but ngatibisei asi tichiziva, noti kuita chinakidzwa chekunakidzwa naZimbabwe chekuteedzera kana kushandiswa. Ngatibisei but tichivhura meso kuona kuti zvatiri kuita izvi zvine remangwana rakajeka here nenyika yeZimbabwe. Zvinofanira kusunungura nyika yedu, kwete kuramba tichingotoitoya murodhi. Ndinokutendai mazvita. Baba Chirogurei.